vanhu vako. But prayer iri kuti mutiregerere sekuregera kwandoita kuda kuti muprogramu chizvibvisa maregerero ako. Kuti Mwari, give me grace to forgive. Inzwa, kuregerera haisi human nature. Kuregerera haisi good idea inopiwa munhu. It's a divine thing. Nokuti forgiveness ndo yakagonekwa naMwari. Aona kuti nyika yaptadza akapa Jesu kuti airegerere. Forgiveness haisi human nature. Akatoti expose anditaure izvozvo ndiPeter. Akati kuna Jesu, munhu anganitadzire kangani ndichiregerera. Kuti kangani kuti handigone kuregerera ndipei nhamba yekushanda nayo. How many times kwete toregerera here? Aiwa ndipei fika. Ndopandodira Jesu. Jesu ane wisdom pamatsananguriro ake. Akanzwa kuti munhu anoda zvemanhamba anokupa nhamba. Ende nhamba yaakapiwa munhu anosvika pakuchembera achingotadza isati yakwana. Inazowedza kuti beta tongorega unoshira mharo uchingonyora pasi. Nhasi waita. Baba nhamba yakataurwa haiwekeki. Munhu anochena musoro achingokukanya zvisati zvakwana. In other words, Jesu ari kuti forgiveness haisi izvezvi ndikati regerera munhu akakutadzira akabirwa zvishoma maybe ballpoint akaitirwa kanhu kadiki kana foni kambudzi anoshuwa mufundisi arega itiregerere tinamati akareperwa mwana anoti munhu waMwari haititaure. Forgiveness ine malevels ekuti unogona kubosta kuti I can forgive. It's only kuti hausati waexposwa pana imwe attack iri too much. Forgiveness is not easy. It's not easy. Haisi human nature zvachose. Kana kwati because ndiri mufundisi. Ndakamudzwa imwe story zanzi mufundisi aiti regerera naye apo. Ndamata mune zvigumbu mukati umu. Umwe ndokubva ati gendire ururo womufundisi pamwe ndingaregererwawo nevanhu muno. Mufundisi abvunza kuti munhu akatadzira munhu womukati. Asozoti akatadzira mufundisi. Ndopa akabuda pachena kuti ndini ndaidanawo nadzimai venyu. Chechi yakavhara. Baba ndikunyepere. Wangu inini story iwewe man. So continue unoshuwa. Ndokudzata ndifire chechi kai. So now forgiveness haisi paremu human nature. It's the nature of God. We must pray for the grace to forgive. Ukangoposta kuti I can do it. It depends kuti wakanywa zvipi. Kune nyaya dzekuti you cannot stand. So don't even teaching faith in my levels. Une zvimwe zvaunoti handine faith ndogona. Kogoita imwe nyaya yekuti pakadzichiita faith unosana kuti handashuwa. Zachariah was a priest. Akachena musoro achinamata and Bible wrote anga akamira zvakanaka ina dzimai wake Elizabeth. But pakauya mutuma Gabriel muhall of Doris akati iwe uchava nemwana anonzi John. Akaita nharo iye ari mufundisi. Yeti ndiye anoparidzira vanhu kuti naMwari hakuna chinokona zvinoita. Ndobva aingwa iye mazvanhu zvako zvakuita kati aona. Todangoparidza kwete kutaurirana zvakadai. Akavharwa muromo. Denga rikatayo bishop kana adaivhare muromo anotaurira iye achiramba zvokutenda. Ukaramba message yefaith denga rinokona kuti hausi worthy to minister. Paakaudwa uchane mwana akaramba denga rikati atite mabishop asingatiche faith. Vharai muromo anoramba nyaya yekutenda. Kunhawe kunamata kutenda ka it's by faith to please God. Uyanzi uchava nemwana faith hana sanorambira iri papulpit vharai muromo. Akatobuda muhall of the holies asina message. Vanhu vakatomirira kuti pane zvaachataura angobuda nesign language. Zvavharana. Fundisa hana message. Mazano miromo iri kuvharwa but haivharwi zvokuti hautaure. Unongotaura zvisina basa. Saka unongona kuti haasi kuparidza kutaura nyaya. Fundisa akavharwa muromo zvakuda vanhu vanoona nemeso emweya kuti apa wakavharwa. Kare uchipinda muhall of the holies waisungwa tambuso. Nokuti kana uchinyengera uchidii ukapinda imomo unofira imomo. Kare chifundisi wanga usingafeke kuti pastor prophet man of God waingonzi pindai mukati. Tozoona mabuda kuti you are a man of God. Baba chaisirwa tambo ndechekuti ukatofira imomo hakuna anouya kuzokubatsira futi imomo. Vanoita tambo yekuzhuva kuti ubude panza. Haufeki. Mazano tiri kufira mukati. Wakafira mukati wakawanda. Ndokuti
chaita kuti vanhu vazive kuti munhu mupenyu aisungamirwa mabhero so 9 bells that represent the fruits of the spirit. Saka pese paari kusevha achiita basa mabhero anenge kuti ngende vanhu vakanzwa bhero zati bishop ari pabasa munhu wamwari ari kusevha ari pabasa vachinzwa mabhero the fruits of the spirit mabhero mukangonzwa bhero zi aenda mazuva ano manje tiri kurirova vari spiritually ndovanowanzwa mabhero kuti this is the gift of revelation, this is the gift of what iya is human wisdom iyi nyasha dzamwari mwari ataura mazuva ano kana kwatoshaya bhero vanhu vanongogombera pasina bhero ipapo. To win souls you need the message from above. To win people it demands intelligence. Ngongwara kurongeka ngoziva kuti vanhu vanodei. To win souls zvakasiyana nekuwina mamembers. Kuva nemabelievers zvakasiyana nekuva nemasupporters. Ndikada kuti mupinde yedu ndotaura zveyedu, ndikada kuti iye apinde mauri ndotaura zvake. Mwari pachake pane paaiparidza ega, iye Mwari anovafundisa pane paanomborova ega. Johana achibhabhatidza Jesu, Jesu ari kuda mvura, denga rakavhurika. Mwari vakati kudii, ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Patransfiguration Elijah naMozisi vakadisappear. Denga rikati kudii, ndiye mwana wangu wandinodisa, muteererei. Kuda kuti Mwari wacho message yavanayo i1 Jesu. Moses na Elijah vakapia vakadisappear kuda kuti they are not worthy kuti vaparidzwe. Whether vane zvavakagona vane zvavakatadza, maprofet mapastor haaparidzwe. They must disappear and Jesus must rightly appear for people to know salvation. Kweda kuti Jesu wacho ndiye ari kudisappeariswa panapa. Kuti vakaitoti vakandiwaitoti vavakuita asi munhu waMwari bvisai vanhu vese sei Jesu apa. Mwari wacho akatobvisa vaprofita akasiya Jesu, iwo akubvisa Jesu woisa vanhu. Ningi itoti hana mate itoti kuda mamembers kuti vasiye kwavo kwakuri right way. Apa mina ndipadzokera rambo zvawanzwa. Ramwari rinobvisa Moses na Elijah. Vanhu ivava vane zvavakagona, yes. Vane zvavakakanya, yes. Harisi gospel. Vhangeri Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Teererai zvaanotaura muponesi. Zvatopera. Mai munhu anofunga kuti ndikataura Jesu chete vanhu vagara vanoenda kumachechi kwavo kunotaurwa Jesu iyo, saka kwedu vanozouya sei? Nokuti handi kwenyu kuangirikeni munotaura zvaJesu kai, kumethodist munotaura zvaJesu kai, kuZioni munotaura Jesu. Ndikataura Jesu zvapachena kuti kwedu hauchauya nokuti agara achitaurwa futi kwenyu. Saka kuti ubude kwenyu kana ndakuda mamembers ndinobvisa Jesu munyaya. Isatsi yedu manje zaMoses na Elijah. As long Moses na Elijah varipo hapaparidzike. Mwari havaparidze kana pane vanhu vada kumufukidzana naJesu. Kana mufundisi wako wakagona sei, he is not worthy kuti aparidzwe, anoparidzwa ndiJesu. Kana kanzi akafamba mumhepo, watiri kuda panzvimbo ndiJesu. Vakuru Elijah akaenda kudenga ari munhu mutumbi kudai so, zvakuti dai pakada kuparidzwa Elijah rairohwe kwaElijah kuti Elijah anakumira musha, akanopinda ari munhu kudenga. But Mwari vakati no matter mamiracles aElijah, you must disappear. No matter Moses akarova dombo vanhu mvura, Moses must disappear. Only Jesus. Ndo plani yedenga concerning the gospel. Zvekuti muzopinda kwedu ndinobvisa Jesu wacho, ndotanga kutuka mufundisi wako, ndotaura zvaanokanya, wozouya kwedu. Problem manje pausingapinde kwese kuri right nokuti haupinde ikoko. Munhu anoziva kuipa kwezvinhu munhu ari ikoko. Mutana wangu aindinetsa kuti mukoma nda kuroora ndiwedzere mari ngati pamini timboita izi sakasike twanzara muda sipa kwa mega oza munhu asiri mazviri so azive kuti sipaki yacho ishoma. aiwanda kukavha imari dzenyu ndipeiwayo mwasipaki mega betowo madhamu tipenda tichienda tise kutauni tichiita sei sei ndati pamunini mungona uri mese ari mutauna vanawana madhamu havasi kuuya vese hamuzouya mese ati habati wangu itoya tese mari tamupa vatorana 3 months down the line auya kwandiri sandomusiya ndoendera isitaka kupa mari yedu
Kana wama zviri, you understand better. Hakuna chechi right, kuna Mwari right. Ungati vene kuchichinja, and to help you better. Kuchinja boss na mara utaku. The power. Saka uimba bauri busy kuichaga in power. Haiko. Iye wacho manja hatombopinda chechi. Vanhu vanotopinda muchechi nokuti vakapindwa naiye. Anototi miviri yedu ndo temberi yake. Kwete chechi yedu anopinda vanhu. Kunamata Mwari yakakunakira sedunga munhu. Hakuna munhu chingakutadzise kunamata, especially in these times. Unoziva kuti vanhu vane pfungwa yekuti rega ndimbotraya, ndimboromba, ndimboita zvakati. The best you can do kupa upenyu hwako kuna Kristu. Mwari kukwanira nyasha. Ndo chinhu one chandakada uchisina ma side effects. Alright. But zvimwe zvese zvaunoenda kwazviri zve havakudze the other side. But chekwa Kristu the other side is heaven. Alright. Good life, the other side heaven. Alright. Izvi manje kana wazviita the other side pain, unosangana nezvakawanda. It's better munhu angouya agamuchire Jesu anamati. Nyaya yechechi is not a big deal. Iwe chiva chechi, Bible rinoti miredi itemberi yaJehovha. Akapinda mauri. He shows you where to go. Iye futi mauri anotaura. Kwete zvezvo kuti anzi chechi yedu inobvumira yenyu inoda here. Iye akapinda mauri anotaura. Alright. Saka nyaya ndeye relationship yako naMwari. The rest follows.